Chiverengwa chedu chanhasi chiri kubva mubhuku ramavambo chapters 48, 49 na50. Ndichavamba namavambo chapter 48. Kukomborehwa kwaEfraimu naManase. Kuoti kwatiperei chinguva, Josefu akaudzwa kuti baba vake vahwara, nokudaro akaenda kuna vanakomana vake vaviri, Manase naEfraimu. Jakobho paakawa kuti mwana wake Josefu auya, akazvisimbaradza, akamuka, akaita zvokugara pamubhedha. Jakobho akataurira Josefu achiti, iye ari pagomo akazviratidza kwandiri paRuzi kuKanani, akandikomborera. Akanditivo, ndichakupa vana vazhinji, ndigokuitirai kuti muwande zvokuita madzinza namadzinza avanhu. Ndichapa zvizvarwa zvako zvichauya nyika ino kuti ive yavo nokusingapere. Zvino vanakomana vako vaviri vakaberekerwa muno muIjipiti ndisati ndauya kuno vava vana vangu. Vana vako ava, Efraimu naManase, vava vana vangu chaivo, zvakangoita Rubheni naSimeoni. Asi vawakaoberekera mushure mavo ndivo vachava vana vako. Nhaka yavo vanotoiwana muzita ravakoma vavo ivavo. Ndinodaro nokuti pandaibva kuMesopotamia, mai vako Rashel vakandifira pazhira munyika yeKenani, tava kuda kunosvika kuEfurati, ndiyowo Bhethlehemu, ndikavaviga ipapo. Israeri paakavona vana vaJosefu vakomana akati, ko ava ndivanaaniko ava? Josefu akati kuna baba vake, ava ndivo vana vangu vandakapiwavo naMwari munomu. Iye akati, chiuya navo kuno ndivakomborere. Meso aIsraeri akange aonera madzerere, asisavoni zvakanaka, nokuti akanga akwegura. Josefu akahwededza vana vake pana baba vake. Jakobho akavatsvoda achivafungatira. Jakobho akataurira Josefu achiti, handina kufunga kuti ndichazokuvonazve, asi Mwari akandibatsira, ndikatoonawo navana vako. Josefu akazovabvisa pamakumbo ababa vake, akabva apfugama akakotamisa musoro. Josefu akauya navana vake vari vaviri, akati Efraimu kurudyi, Manase kuruboshwe. Akavaisa pana baba vake Israeri, akati Efraimu kuruboshwe hwavo, Manase kurudyi hwavo. Israeri akapesanisa mavoko ake, achiisa ruoko rwake rworudyi mumusoro waEfraimu aiva mudoko, akaisa ruoko rwake rworuboshwe pamusoro paManase waiva dangwe. Jakobho akakomborera Josefu achiti, Mwari aiteverwa namadzibaba angu Abhurahamu naIsaki. Mwari akava mufudzi wangu muupenyu hwangu hwose kusvikira zuva ranhasi. Iye mutumwa waMwari aindinunura pose pandainge ndawirwa nenjodzi. Ngaakomborerevo vakomana ava. Zita rangu namazita amadzibaba angu Abhurahamu naIsaki ngaarege kurova pavana ivava. Mwari ngaavape vana vazhinji. Josefu paakavona baba vake vaisa ruoko rwavo rworudyi pamusoro waEfraimu, hazvina kumufadza. Akabata ruoko rwababa vake achida kuhubvisa pamusoro waEfraimu kuti ahuise pamusoro waManase. Josefu akati, handizvo baba, uyu ndiye dangwe. Dai maisa ruoko rwenyu kurudyi, rworudyi pamusoro wake. Asi baba vake vakaramba vakati, ndinoziva zvandiri kuita mwanangu. Iye achazovawo dzinza guru ravanhu, asi munun'una wake
ndiye achava mukuru kupinda iye. Vana veEfuremu vachava ndudzi zhinji dzavanhu. Jakobho akavakomborera pamusi iwoyo achiti, vaIsraeri vachakomborerana vachiti, Mwari ngaakuitei saEfuremu naManase. Naizvozvo Jakobho akapa Efuremu ukuru hunopfuura hwaManase. Jakobho akarayira Josefu achiti, ini ndava kufa, asi Mwari achava nemi, achakudzoserai kunyika yamadzibaba enyu. Iwe ndinokupa mumwe mugove wandisingapi vakoma nevanun'una vako. Ndokupawo dunhu reShikemu randakatora pandakahwisa vaAmori nebakata rangu routa hwangu. Chitsauko 49. Mahwi aJakobho ekupedzisira. Jakobho akadzokorodza vanakomana vake achiti, chiunganai pano mose ndikuudzei zvichazoitika kwamuri mune ramangwana. Unganai muteerere imi vana vaJakobho, muwe zvandava kutaura ini Israeri baba wenyu. Rubheni ndiwe dangwe rangu, chiratidzo chokutanga chesimba rangu, wandakabereka ndichiri kuzviwa. Pasimba napakukudzwa ndiwo wapamusoro. Unovhaira semvura iri kuvira, asi hauzovi mukuru. Nokuti wakapinda iwe mumba mangu, ini baba ukang'oresa pandinovata, uchitoenda zvako pauriri hwangu. Simeoni naRevhi, mukoma nomunun'una, zvombo zvehondo zvavo ndezvokumuutsisa musindo chete. Pabango ravo handitsikipo, handina chandinoronga navo, nokuti vakauraya vanhu vakashatirwa. Vakacheka marunda emombe vachiita zvoutsinye zvavo. Mwari ngaarange kutsamwa kwavo, nokuti kunohlisa. Ngaarange hasha dzavo, nokuti dzinovaitisa utsinye. Ndichati, mumwararire zvenyu muzvizvarwa zvaJakobho, muti mwarara zvenyu mukati mavaIsraeri. Iwe Judha, ndiwe ucharumbidzwa nehama dzako, uchadzipa huro dzavavengi vako uchivakurira. Vana vababa vako vachakugwadamira. Judha mwana weshumba chaiyo, anobata nyama achibva adzokera kubako rake, onozorora zvake akazvambarara. Seshumba hadzi, hakuna angashinge kumumutsa. Tsvimbo youshe haizobvi pana Judha. Haazotorehwi nyembe youmambo, kusvikira muridzi wenyembe asvika. Ndudzi dzose dzavanhu dzichamuteerera. Achasungirira dhongi rake pamugirepisi. Achasungirira chigondora chake chedhongi pamugirepisi wakanaka kwazvo. Hanzu dzake achisuka zvake muwaini. Zvipfeko zvake achisuka muwaini yakati piriviri kutsvuka. Meso ake achatsvuka kunge waini, meno ake agochena kuti mbee somukaka. Zebhuruni achava mugari wokumahombekombe kwegungwa. Nyika yake ichava yokusvikira ngarava, muganhu wake uchisvika kuSidhoni. Isakari idhongi chairo kusimba, sedhongi riri pakati pemitoro yaro. Paachavoona kuti agere panyika yakanyaka, nyika inomufadza kwazvo, achabvuma zvake kutakura mutoro pamafudzi. Dhani achavawo mutongi wevanhu vake, sezvichangoitavo mamwe madzinza evaIsraeri. Dhani achaita senyoka iri pazhira, senyoka ino uturu iri panofamba vanhu, inoruma bhiza nechepazondo raro, mutasvi waro achiwira pasi negotsi. Tenzi wee, ini ndamirira ruponeso rwenyu. Gadhi achahwiswa namagandanga, asi iye achatsikirirana navo kutevera. Asheru
achawana zvokudya zvakawanda zvakanaka zvinotodliwavo kwazvo namadzimambo. Nafutarivo ungati isheshe yenondo inotamba-tamba zvayo, inoberekavo mhuru dzakanaka. Joseph akaita sembizi imire pachisipiti, ungati imbizi iri mujinga megomo. Mhandu dzake dzinomuhwisa zvinohlisa, dzichimudzingirira nouta nemiseve. Asi uta hwaJoseph hunoramba hwakatsigihwa. Maoko ake acharamba akasimbaradzwa nesimba raiye samasimba ose waJakobho. Ndiye mufudzi, ndiye bako raIsraeri. Mwari wababa vako ngaakubatsire. Iye ari pagomo akukomborere nokukunayisira mvura, akupewo mvura inobva muvhu. Ngaakomborere madzimai enyu agobereka vana vavanozoyamwisa. Akomborere iwo zvipfuwo zvenyu zvigobereka vana vokuyamwisa. Makomborero andakupa ini baba vako anopfuura makomborero anobva mumakomo epasichigare, anopfuura zvinokosha zviri mumakomo okugara nokugara. Ndiwo makomborero achava aJosefu, akasharudzwa naMwari kutungamira vakoma vake. Benjamini mumhi chaiyo inorura, inobata nyama mangwanani, manheru yogara pasi kuigovanisa. Iwaya ose ndiwo madzinza 12 evaIsraeri. Mashoko aya ndiwo akataurwa nababa vavo achivakomborera, achipa mumwe nomumwe chikomborero chakakodzerana naye. Kufa kwaJakobho nokuvigwa kwake. Jakobho akazorongera vana vake achiti, nguva yangu yokuti ndichiendavo kwakaenda vamwewo kwangu yava kusvika. Munofanira kuondiviga pane madzibaba angu mubako riya riri muguta reEfroni worudzi rwechiHiti. Ndiro bako riya riri mugura kuMakipera, riri nechokumabvazuva kweMamure munyika yeKenani, rakatengwa naAbhurahama pamwe chete nomunda wacho kuna Efroni muHiti, ikava nzvimbo yavo yokuviga vanhu. Ipapo ndipo pakavigwa Abhurahamu nomudzimai wake Sara, Isaac nomudzimai wake Ribheka vakavigwavo ipapo. Liya ndakazomuvigwavo ipapo. Munda wacho nebako ririmo zvakatengwa kuvaHiti. Jakobho apedza kurongera vana vake, akavata pamubhedha wake, ndiye Sarai, oendavo kwakaenda vamwe. Chitsauko 50. Pakarepo Josefu akazviwisira pamubhedha paiva nababa vake, akavatsvoda achihwihwidza kuchema. Josefu akarayira vanhu vaiita basa rokuomesa zvitunha kuti vanyatsoomesa chitunha chababa vake Israeri. Vanhu ivava vakaita saizvozvo. Basa rokuomesa chitunha raida mazuva 40. Saka ava vakaomesa chitunha chaIsraeri vakapedza mazuva 40 vachiita basa racho. VaIjipti vakachema Jakobho mazuva 40. Kuti mazuva okuvachema apera, Josefu akataura namachinda aFarao achiti, kana mandiwiravo tsitsi, mundisvitsirevo shoko kuna mambo Farao muchiti, baba vangu vakati ini ndava kufa, ndine guva rangu randakagadzira riri kunyika yeKenani. Zvino iwe nditsidzire kuti uchahondiviga muguva iroro. Saka zvino ndibvumireiwo kuti ndiende kunoviga baba vangu, ndigozodzoka zvangu kuno. Farao akati, enda zvako unoviga baba vako, sokutsidzirana kwavakaita nao newe. Josefu akaenda kunoviga baba vake, akwirako namakurukota ose aFarao namachinda ake navakuru vakuru vose vemuIjipti.
Akaendawo nevanhu vose vemba yake nehama dzake nevamwe vemhuri yababa vake. Asi vana vavo nezvipfuwo zvose ndizvo zvakasara kuGosheni. Vakaenda vaine ngoro dzehondo dzamabhiza navachairi vari boka guru kwazvo. Vakasvika paburiro repaAtadhi riri kumhiri kweJorodhani. Vakachema vari ipapo vachiungudza nokuchema kukuru. Josefa akapedza mazuva 8 ari ipapo achingochema baba vake. Vanhu venyika iyoyo veKenani pavakaona muchemero iwoyo waiitwa paburiro repaAtadhi vakati, aiwa, kuchema kuri kuitwa navaIjipti kwakakura zvisingatauriki. Naizvozvo vakatumidza buriro racho zita rokuti kuchema kwavaIjipiti. Buriro iroro riri kumhiri kwaJorodhani. Kuchema kwavaIjipiti muchiHebheru, zita iri rinonzi Abheromitziraimu. Vana vaJakobho vakaita zvavakanga varayirwa nababa vavo, vakavatakura vakaenda navo kunyika yeKenani, vakanovaviga nechokumabvazuva kweMamure, mubako romugura repaMakipera, guru rakatengwa naAbhurahama kuna Efuroni muHiti, riri pakatarisana nokuMamure, kuti rive nzvimbo yavo yokuviga vanhu. Josefa akaviga baba vake ndokudzokera kuIjipiti pamwe chete nehama dzake navose vakanga vaenda naye. Josefa anoregerera vakoma vake achivadzikamisawo mwoyo. Vakoma vaJosefa zvavakaona kuti baba vavo vafa, vakakurukurirana vachiti, zvimwe Josefa achiri kutivenga, zvimwe ari kuronga twaanoronga kutsiva zvakaipa zvose zvatakamuitira, hatizivi. Naizvozvo vakatumira Josefa shoko vachiti, baba venyu vakasiya vati munoudza Josefa kuti, ndinokumbira kuti uregererewo vakoma vako zvitadzo nezvakaipa zvavakaita, nokuti vakakuitira zvakaipa. Saka isu varanda vaMwari, vababa venyu tinoti, tapota tiregerereiwo zvatakakutadzirai. Vakoma vake vakauyavo vakamugwadamira vachiti, onai isu tiri varanda venyu. Josefa akavati, musahle henyu, ko munoti ini ndiri Mwari here? Kunyangwe zvazvo imi makandiitira bangano rakaipa, Mwari akarishandisa kuita zvakanaka zvaaida zvokuponesa vanhu vazhinji, sezvariri nhasi uno. Naizvozvo musahle henyu, ini ndichakuchengetai mose nevana venyu. Josefa akavanyaradza achitaura mashoko okuvadzikamisa mwoyo. Kufa kwaJosefa. Josefa nemhuri yababa vake vakagara muIjipiti akaofa ava ne100 ramakore rina makore 10. Josefa akaona vana nevazukuru vaEfuremu, akaonavo vana vaMakiri mwanakomana waManase vakaberekwa achiripo. Josefa akaotaurira hama dzake kuti ini ndava kufa, asi Mwari achakushanyirai, achazokutamisai munyika ino agoenda nemi kunyika yaakapikira Abhurahama naIsaki naJakobho. Josefa akataurira vaIsraeri kuti, ichokwadi kuti Mwari achakushanyirai, saka imi tsidzai kuti muchatakura mutumbi wangu muchiendawo nawo. Josefa akafa ava ne100 ramakore rine makore 10. Vanhu vakaomesa chitunha chake vakachiisa mubhokisi muIjipiti imomo. Ndipo paperera bhuku raMavambo. Over to you, Baba. Maita zvikuru. Nhasi tiri munyaya yedu yeBhaibheri. Tiri kutarisa chapter 2.
dzamavambo dzinova chapter dzokupedzisira dzamavambo, chapter 48, 49 na50. Saka pachapter nhatu apa tichatarisawo zvinhu zvitatu: upenyu, chimiro nemhuri. Ndozvatichatarisa: upenyu, chimiro nemhuri. Life, character and community. Saka tichaona mararamiro atinofanira kuita. Tichaona nyaya yechimiro, tozoona nyaya yokurarama kunodiwa mumhuri. Zvitatu zvichabuda pamachapta iwawa matatu. Totanga nechapta yokutanga yaMavambo 48. Inotaura nezvamashoko aJakobho, achitaura nezvoupenyu hwake. Saka upenyu hwaJakobho hunotidzidzisawo upenyu hwedu, kuti hunofanira kunge huchifamba sei. Saka pana Jakobho, pachapter 48, Jakobho wakataurisa zvinhu zvinenge zvina paupenyu hwake. Wakatarisa upenyu hwakare, akatarisa urongwa hwaMwari, ndokubva atarisa upenyu hwaanga anahwo panguva iyoyo, ndokubva azotarisa zvivimbiso zvaMwari. Saka wakatarisa zvinhu zvina paupenyu hwake, zvakare zvourongwa hwaMwari, zvazvino nezvivimbiso. Saka ngationa nzvimbo ina idzi. Chokutanga, Jakobho wakatarisa upenyu hwake hwakare. Jakobho anga ava kufa, saka chinhu chaakaita kutarisa upenyu hwakare, kuti hwakamira sei. Paupenyu hwakare wakayeuka nzvimbo nenguva. Ndozvo zviviri zvaakanyanya kuburitsa: nzvimbo uye nguva. Panguva wakayeuka, usiku hwakasangana naMwari. Akayeuka kuti wakasangana naMwari panzvimbo inonzi Bethel, kureva imba yaMwari. Bethel zvoreva imba yaMwari, house of God. Beth, house. El zvoreva God. Zviri muna Mavambo 28. Akayeuka chitenderano chaakaita naMwari nezvaakavimbiswa. Saka Jakobho paanga ofa, wakaona kukosha kwenzvimbo nenguva yaakasangana nayo naMwari. Akataura mashoko okuti
ndichaenda kuguva ndichingokudai Mwari. Ndichaenda kuguva ndichingokudai Mwari. Saka pazvakare zvaJakobho wakayeuka nzvimbo nenguva. When the announcer mentioned the name Luis Suarez, there was Saka ndombodzokavo kwatiri, tinoyeukavo here nzvimbo nenguva. Nguva yorubhabhatidzo rwedu nenzvimbo yatakabhabhatidzirwa. Jakobho akayeuka nguva yakasangana naMwari nenzvimbo yakasangana naMwari. Zviviri izvozvo zvakamukoshera muupenyu hwake. Izvi zviviriwo zvakatikoshera muupenyu hwedu. Nguva yakasangana naMwari nenzvimbo yawakasanganirana naMwari. Saka ndiri kubvunza kuti nguva yatakasangana naMwari tiri kuyeuka zvakadini? Yakakosha nguva yawakabhabhatidzwa. Tikatarisa upenyu hwedu, hapana chinhu chatokangamwa senguva yatakabhabhatidzwa. Hapana chinhu chandakaona muupenyu hwangu hwechifata sechinhu chinokangamwa senguva yakabhabhatidzwa munhu. Ukabvunza munhu zuva raakazvarwa, unoridedemura asingatombofungi kuti 22 January 1965. Asi ukazobhabhatidzwa rini okakamira kana kuchatomboziva. Kakamira. Ukatarisazve birth certificate hariraswi, kashoma, asi baptism card rorashwa. Imbofungai mabaptism card mangana moenda kunotsvaka kuparish. Asi hasiwo matsvakiro amunoita birth certificate kwaregistrar. Otarisazve nguva pawakazvarirwa. Tose topaziva, nyange wakazvarirwa munzira unoziva. Ndakazvarirwa munzira. Asi pawakabhabhatidzirwa. and so but I want to make Now, the spot and the time is very vital for your faith. Kana usingakoshesi nzvimbo yawakabhabhatiswa nenguva yawakabhabhatiswa, chitendero chako hauchikoshesi, upenyu hwako hwechikristu hausingokukoshesi. Nokuti nzvimbo yawakabhabhatidzirwa inofanira kukuyeuchidza chinhu chikuru. Nguva yawakabhabhatidzwa, zuva iroro rinofanira kuva chinhu chikuru. Ndombobvunza, tose takachengeta mabirthday. Ndiani wakambochengetawo zuva rakabhabhatidzwa? Asi kuti nhasi ndoda kupemberera zuva randakabhabhatidzwa, ndiani wenyu wakambochengeta? Mose matoona kuti hatina vamwe matorohwa nehana kuti yarochengetwa. Tarisai kuna Jacob, spotted time was vital kusvika pakufa.
spot and time. The spot of meeting God and the time of meeting God. Those we don't value the spot and time. Kana uda kuenda kune imwe chechi waine uchinyara ukangofunga chete nzvimbo yawakabhabhatisirwa zvotokunyadzisa kubuda muchechi. Kana ungofunga zuva rawakabhabhatidzwa chairo kauda kurasika rogona kudzosa. How come we die without knowing zuva rawakabhabhatidzwa nenzvimbo yawakabhabhatidzirwa? Zvinotaura upenyu. Life is about spot and time. Saka life yechitendero is about that as well. Chechipiri paupenyu hwaJacob, he remembered a spouse. Ongongana madzimai akawanda asi wakarayeuka mudzimai waaidanwa achimudawo chaizvo, Rachel, ona achitaura nezvake nokuti mudzimai uyu wakamubatsira muupenyu. Also, muupenyu, think of the people who shaped your life. Vanhu vakaumba upenyu hwako, wakambovafungawo. Vanhu vakaita kuti upinde muchechi yeRoma, wakambovapinda fungawo. Vanhu vakaita kuti upikire, wakambovafungawo. Vanhu vakaita kuti upinde muchita, wakambovafungawo. Ndo upenyu. Funga vanhu vakaumba upenyu. Jacob unotidzidzisa izvozvo. Rachel wakaumba upenyu hwaJacob. Jacob wakafunga nezvaRachel. Do you have special people in your faith? Paunoti ava chitendero. Dai vasivo pamwe chitendero changu chisipo. Jacob wakayeukazve sangana kwakaita naMwari kuti kwakasandura upenyu. Wainzi Jacob wakazonzi Israel nokusangana kwake naMwari. He was changed from Jacob to Israel. Jacob zoreva wakabata chitsitsino. Israel zoreva kukunda kwaMwari. Saka Jacob wakayeuka kuti kusangana kwake naMwari kwakamubvisa kubva muudingoveni kukamisa muukundi. Ko unomboyeuka here pawakasanduka upenyu hwako? Muupenyu pane chakandisandura muupenyu. Dandakaenda kuchechi ndikabva ndasanduka, kudandakaenda kucongress ndikabva ndasanduka, kudandakadini, kudandakasangana nomupriste ndikabva ndasanduka, ndakaparidzirwa ndikabva ndasanduka. Ndo zvinhu zvinoumba upenyu izvi.
Jacob akayeukazve nguva dzakapinda muurongwa hwaMwari, God's providence. Wakayeuka paakafambiswa munzira yakanaka naMwari. Akayeuka kuti Mwari waimutarira nguva dzose. Saka Jacob wakayeuka simba raMwari mukati muupenyu hwake. Kushanda kwarakaita, God's providence. Ndokubva aona zvose izvi, zvose waipa rutendo, kwozoti ndoupenyu hwake hwakare neGod's providence. Chechitatu, Jacob achitarisa upenyu hwanga anahwo panguva iyoyo. Wakatarisa akawana makomborero aiwana kuna Mwari. Wakagona kuwana mukana wokubata vana vaviri vaJosefu. Vana vaviri vaJosefa ndiani? Ephraim naManase. Saka wakawana umbowo hweGracia. Wakaona Joseph, akaona vana vaJosefu. Ko muupenyu hwako uri kuonawo here umbowo hweGracia raMwari? Wakaona umbowo Ephraim naManase. Ko Ephraim naManase vauri kuona mukurarama ndavapi? Zvimwe chetezvo, wakaona kukura kweGracia raMwari. Wakapa Ephraim naManase kuti vavevo vagari venhaka yorudzi rweIsraeri. Akakomborera Ephraim naManase. Muupenyu vona maGracia aMwari anoitika pauri. Wotenda Mwari. Chokupedzisira, Jacob unoona ofungisisa pamusoro pevimbiso dzaMwari. Wakaona vimbiso yenhaka, akaona urongwa hwaMwari, akaona kuti Mwari wangava panyika yechipikirwa, saka vaifanira kuzodzokera kunyika yechipikirwa. Saka wakaona tradition nhoroondo yaifanira kusaraswa. Ko isuwo tine nhoroondo mukirike yedu inofanira kusaraswa. Unochengetedza here church tradition? Jacob wakachengetedza tradition, nhaka yakapuwa. Isu tine nhaka yeduwo yatakapuwa naMwari, nhaka yedu isangano. Unorikoshesa zvakadii?
Saka tine zvatakavimbiswa naMwari. Zvatakavimbiswa ndezvokuti Kristo achadzokazve. 1 Thessalonians 4 verse 16 kusvika 18. 1 Corinthians 15 verse 51 kusvika 52. Vachadzoka kuzoita sei? Kuzotitora kuti tive kumusha mukuru. John 14 verse 1 to 3. Jacob wakaona vimbiso dzaMwari kuti Mwari uchavadzosera kunyika yechipikirwa. Kwezi tiri kurarama vere muvimbiso yaMwari yokuti Kristo achatitora kuinda kuupenyu. Saka pane zvinhu izvi. Namata kuti uyeuke zvinhu zvikuru zvawakaitirwa naMwari muupenyu. Tenda Mwari pane zvaari kukuitira iye zvino noruoko rwake. Rarama muvimbiso dzake dzaanokuvimbisa ramangwana rako. Ukararama zvitatu izvozvo uchaita upenyu hwakanaka. Yeuka zvawakaitirwa naMwari, yeuka zvaanokuitira. Gara muvimbiso yaMwari, ndoupenyu. Chitendero, yeuka zvawakaitirwa, vona zvauri kuitirwa, rarama muvimbiso, ndochitendero, ndo life of faith. Tinozvidzidza pana Jacob. Tadzidza izvozvo chapter 48, 49. Inozotiti muupenyu ihwohwu munoda character kana kuti chimiro. Chapter 49 ine komborera kuri kuita Jacob mhuri yake, vana vake vose vari 12 vari kupuwa makomborero naJacob. Asi pavari kupuwa makomborero, vari kuudzwa zvichazoitika kwavari nedzinza ravo mumwe nomumwe. Kwete kuti Jacob ndiye uri kuronga kuti zvichaitika ndezvizvi. Uri kutaura iye kuti unhu hwako ndo huchavaka nzinza rako zvariri. Unhu hwako. Hazvireva kuti Jacob ndiye uri kupa vana vake ramangwana. Gomborero roreva zvichaitika maererano nounhu hwako hwaunahwo. Saka zvinorevei? Character, a blessing yaMwari will depend on your character. Gomborero raMwari rinoenderana nechimiro chako. Mwari unokomborera, asi zvinoenderana nechimiro chako. Thomas Aquinas wakataura
Chirero akati, whatever is received according to the capacity of the receiver. Whatever is received according to the capacity of the receiver. Chose chaunowana unochiwana maererano namamiriro awakaita. Chaunowana unochiwana maererano nechimiro chako. Saka chimiro chako ndo chichaita ramangwana rako kuti rive zvairi. So character is important. Jacob uri kupa makomborero, asi makomborero awa achaenderana necharacter dzavanhu. Toongorora mumwe nomumwe wavanavo. Toda kuongorora maererano navana ivava. Muchaona kumira kunenge kwakaita character. Zvandiri kureva zvakarehwana Thomas Aquinas kuti whatever is received according to the capacity of the receiver. Kana toenda muchilatini nonzi quid recipito ad modum recipiendis recipita. Quid recipito ad modum recipiendis recipita. Whatever is received according to the capacity of the receiver. Saka chimiro chakakosha. It determines blessing rako. Tona Reuben ndiye watangwa naJacob. Reuben wanga ari dangwe. Saka sedangwe Reuben waifanira kuwana zvinhu zvitatu. Waifanira kuwana udangwe, birthright, kureva kodzero yemwana wedangwe. Ndochokutanga chaifanira kuwana. Chechipiri, sedangwe waifanira kuwana priesthood. Waifanira kuva mediator, mumiririri. To priesthood inoreva mumiririri. Chechitatu, waifanira kuwana simba. Rinoenderana noukuru hwake Reuben. Asi titarisai birthright, anokuzewana. Birthright yakatogwa nani? Yakapuwa kuna Joseph. Ko priesthood yakaenda kuna Levi. Ko chigaro chakaenda kuna Judah.
zvose wakarasha. Why? Nemhaka yokuti wakaita zvisina kunaka zvatinonzwa zvikanzi, you defiled my bed. Wakasvibisa pandinovata. Chii chakaita Rubheni? Wakatora mudzimai wababa akaita wake upombwe. Tozwana muna 1 Chronicles 5 verse 1 kusvika 2. Saka wakabva arasikirwa nezvinhu izvi: birthright, priesthood and power. Zvose zvakarasika. Chigaro nechigaro zvakarasika. Rubheni unotidzidzisa chii? Chero nechigaro chakaita sei, usavimba nacho wofunga kuti chinokupa mukana wekuita madiro. Chigaro choreva kuti do what is right, kwete kuti ita madiro. Rubens mistake ndeyekufunga kuti first born kuita madiro. Warning kwamuri mose kuva mubereka kuzi kuti ita madiro. Do what is right. Ukaita madiro unorasikirwa namakomborero oubereki. Rubheni wakarasikirwa zvose zvaaifanira kuwana sedangwe. Kana ukasararama zvakanaka somubereki, zvose zvaunofanira kuva somubereki zvinorasika. Leadership haireve kuti ita madiro, inoreva kuti ita zviri right. Actually, leadership means doing what is right. Tozoreva leadership. It means doing the right thing. Management inoreva doing things right. No management. Leadership doing right things. Management doing things right. You can do things right that are wrong as in management. A thief can manage stealing very well, but stealing is bad. Munhu corrupt can manage corruption very well, but corruption is bad. So management is doing things right. Leadership is doing right things. So, don't be like Reuben. Okufunga kuti zvandiri mukuru ndoita zvandoda, hakuna zvakadero. Ndiri mukuru ndoita zvakanaka. Ukangoti ndoita zvandoda sababa, kana ndoita zvandoda samai, hauna makomborero. Chimiro chakaipa. Chimiro chakaipa. Do Reuben. So, what we see in Reuben is sin can destroy the greatest potential in a person. Reuben wanga the greatest potential. Birthright, priesthood, throne, those were destroyed. He couldn't control his lust.
ndozvakamuraya kusvika pakuvata nomudzimai wababa to control his lust. Sin can destroy the greatest potential we can ever imagine. Saka chero uri mukuru warira todzidza pana Rubeni. To be a leader is to do the right thing. It's not to do what you want. That's what blessing tend to be a case. Kana Rubeni. No, okay. Tona Simeon and Levi. Vari kuudzwa chiona Jacob. Violence ndo yakavakanganisa. Sharp violence. Vakaitei hazvanzi yavo Dinah pachapter 34 yakarepiwa ndokubva vaita hasha ndokuita ndokunouraya maShekemites vakaenda kuShekemu vakanouraya vanhu vose vokuShekemu nemombe namadhongi zvose. Violence. Saka makomborero avo akakanganiswa nounhu hwehasha. Chii chakazoitika kuna Simeon? His tribe disappeared. Aenda kumbozonzwikwa yakangoparara. Ko Levi wakasara noupriste, asi he didn't have property. Wakararama nezvomutemberi ndozva vaRevhi vose the Levites vavasina property. That's why kuno mutemo wokuti matithes, misa chegumi, misa chii chokuchengeta, ndo nhaka yavakatisira vonesu. Nanhasi fata hana chinhu, unorarama nezvomutemberi. Saka ihasha dzakakonzeresa izvi. They were disallowed to have a territory, to have property. Saka hasha dzinoita kuti usave nechinhu. Hongu uyo wakawana upriste asi haana chinhu kunze kweupriste. Saka uyo wakaabhiuza ukuru, uyo akaabhiuza simba. Vadaro vakati tonorwisa. Havana kugona kuziva kuti dambudziko harigadziriswi nokurwa. Saka vakarasikirwa namakomborero. Apa pari kuti you are connected to computer audio. Tobvapo Judah
Judha wakawana makomborero. Sei Judha wakawana makomborero? Judha tinoona chirumbidzwa chinzi uchawana simba routongi nenhaka nokuchengetedzwa nopfumi ndozvarehwa izvi kuna Judha. Judha zoreva praise nokuti mwana waLea wakati ndinorumbidza Mwari pamusana pomwana pechipo chomwana praise. Saka kuti praise nokuti Judha kuna vamwe vana mazita kuti praise ndozvimwe chete nokuti Judha kurumbidza. Tinoona kurumbidzwa wakapuwa simba lion, ndokusaka kune saying nokuti Lion of Judah iri muna Numbers 24 verse 9, Micah 5 verse 8, Ezekiel 19 verse 1 kusvika 7. Yesu unozonzi Lion of Judah na Revelations 5 verse 5. Sei Judha akapuwa makomborero awo? Wakaitira vamwe zvakanaka. Noziva kuti wakadii? Wakachengetedza vanhu make. Chimiro chaJudha chokuitira vamwe chakamukomborera. Wanga asiri selfish. Tarisai wakazokwana makomborero osa. Selflessness. Ukasava nokuzvifunga ndomakomborero. Toona Zebulun na Naftali. Vanava vakawana makomborero vakanzi ndimuchagara muchinzi marudzi anogara pedo negungwa, kureva kuti muchawana zvinhu zvinobva mukutengeserana, muchaita nyanzvi dzebusiness. Pavakagadzikwa kwaiva trading route, nyange kwaiva kure negungwa zvako yanga iri trading route. Ndomakomborero avakawana Zebulun naNaftali. Vaiva vanhu vaiteerera, vakapuwawo gomborero rebusiness. Isaka wakapuwa vake makomborero, asi wakanzi Isaka problem yake ndeyekuti waiva ane nungo asina chaanoita. Waida upenyu hwomutambaratende, wanga asingadi zvinomunetsa. Saka nokuda kwaizvozvo wakanzi uchangogara uri muranda, nokuti haudi kutora initiative
unongoda kungowana zvinhu wakagara une zvinonetsa. Uchagara uri slave yeIsaka. Dhani nokuda kwechimiro chake wakanzi uchava mutongi unoungwaru, kurova mutongi wedzimhosva mumatare, kana kuti mutungamiri unoungwaru nomurwi, nokuti Dhani waiva mushandi. Zvino tikatarisa rudzi rwaDhani ndokwakazobuda vana Samson. Samson ndowenzindza raDhani, ndiye wakazonunura vaIsraeri kubva mumaPhilistines. Samson. Tozotarisa Gadhi, wakanzi iwe unenge uri murwi. Uye mudziviriri. Tikatarisa ndiye wakunorudzi rwakazogara kumapeto kwenyika kwaiwanzouya vanhu vachireidha, asi waigara nguva dzose achivakurira. Asha waiva nounhu hworufaro, akanzi iwe uchagara upenyu hwokufadza vanhu. Naftali akanzi iwe uchagara upenyu, nokuti Naftali zvoreva military prowess, kugona kurwa uchikunda vavengi vako. Tikatarisa muna Judges tinozoona rwiyo rwaDebhora naBharaki vachirumbidza kukunda kwakwaitika. Debhora naBharaki vose vava vari vorudzi rwaNaftali. Vamwe venyu havazivi kuti zita rokuti Bharaki riri mubhaibheri. Ndakambonzwa vamwe vachiti ko Barack Obama Bharaki uri muna Judges 4:6 izita rotova mubhaibheri. Ndovo rudzi rwaNaftali. Joseph noupenyu hwake hwakarurama hwokuvimbika, wakanzi uchaita zvibereko. Saka Joseph zvoreva kuti Mwari vachawedzera makomborero avo. Benjamin wakanzi iyewo uchawana makomborero ake okuti uchavawo murwi. Nokuda kuti Benjamin waiva munhu waiterera. Tikatarisa muna Judges 3:12 kusvika 30, Ehud ndiye wakanunura vaIsraeri kubva mumaMoabites anga arwisa vaIsraeri. Ehud waiva muBenjaminite.
Saul, King Saul waiva Benjaminite, wakaita mambo wokutanga wavaIsraeri. Asi haana mugumo wake, haana kuzoguma hake zvakanaka, asi wakangotanga zvakanaka chose. Mwana wa Saul, Jonathan, wakaramba akavimbika. Kozoti Esther, wakanunura vanhu pavaJudha pavanga voparadzwanwa mambo muPersian afurirwa nejinda rake. Esther nomuzukuru wake Mordecai vose vava vari maBenjaminites. Nozwana muna Esther 2 verse 5 kusvika 7. Pauro pachake apostori mukuru was also a Benjaminite. Saka izvi zvose izvi zvoreva character. Gomborero rako icharacter yako. Uye character yako ndo nhaka yauchasiyira vana vako. Ndo zvazvoreva. Kune character iti nhaka yauchasiya huru haisi imba, haisi mota, icharacter. Ndo nhaka huru. Ndo zvirongorehwa namakomborero atiri kuonawa. Makombo chaka chichirehwa pana Jacob ndechokuti character dzenyu ndo nhaka yamuchasiyira vana. Saka chinonzi blessing apa, Jacob waireva destiny yomumwe nomumwe. We are blessed according to character. Those who and what our children will inherit is character. Zvimwe zvose zvamunoswera muchirwira zviya muchiti nhaka yababa hazvina kukosha. Chinhu chakakosha icharacter. Saka chinhu chikuru chamuchasiyira vana icharacter. Sorry to say this, ndandine counseling session ndandichiita for yavana mazuva ndichiita ndeyo baba namai vagere mumba 1, baba namai. Mukadzi unobika oga, murume achibika oga, vari mumba 1. Vari paverge of divorce, asi vagara muchato makore 25. Mukadzi unobika oga, murume oga. Kozoti murume une bedroom rake, mukadzi bedroom rake. Pamba pakadero ukasvikapo unodya sadza raanhu. Panogarika here vana ndeipi nhaka yamunosiyira vana. And surprisingly, these two couples vose vana madoctorate and postdoctoral studies. Now, what is the problem?
Rakangovati problem uyamakaita, you failed to integrate your education with life. Education yenye life is very parallel senjanji kudai. Hamuna mbokona kufera mazubatanidza. The issues inhaka yamuri kuzosiya muchirarama upenyu hwakadai. Those were upenyu hwatorarama. Chapter 49 inotiudza chinhu 1. Character ndo inoinheritiwa. Zvose zvichaenda mberi kuvana venyu navazukuru ikarekta yenyu. Karekta yenyu. Kozoti makomborero aMwari nyange akauya anouya in the form yekarekta yenyu. Pokupedzisira tozoona magumo amavambo. Magumo amavambo tinoona chinhu chikuru. It's about family life kana community life. Jacob afa vakaronga kunomuviga kwakare kuKenani. Vadzoka madzikoma aJoseph akati kuda tatine protection yababa. Zvino baba zvavafa. Joseph achadzoreri here zviya zvatakamukanganisira. Ngatiende tinokumbira ruregerero. The word forgiveness is first in the Bible mentioned in Genesis chapter 50. Mukabvunzwa kuti shoko rokuti forgiveness rotangira papi muBhayibheri. Shoko rokuti forgiveness rotangira pana Genesis 50. Ndo panotangira shoko iroro. And let's go and ask for forgiveness. Ndo parotangira. Saka forgiveness inotanga in the context of a family. Ndo mairi kutanga according to jealousy and all that rakatangira mufamily. Forgiveness inotangira mufamily. So what was Joseph's response? Wakati koini ndini Mwari here. Mwari wanga anovurongwa nezvizvi. Anangodero ndoga zvikanzi. Ini ndichakuchengetai navana venyu. So what is forgiveness? Forgiveness inoreva kuti ziva chinzvimbo chako. Kuti ugone kuregerera unofanira kuziva chinzvimbo chako. Chausi Mwari uri munhu. Ukangoziva izvozvo chete unogona kuregerera. Handisi Mwari ndiri munhu. Humility. Kozotizve pana Joseph chatodzidza. Chero wakanganisirwa ramba uchingoitira munhu, uchingoita zvakanaka.
Joseph wakati ndichakuchengetai mune mhuri dzenyu. Forgiveness inotanga pakuziva kuti ndiri munhu ndofanira kuramba ndichingoita zvakarurama. Those not forgiveness ndokugara semhuri. Saka chapter yokupedzisira inotidzidzisa mararamiro edu semhuri. Forgiveness must be the center of family life. Forgiveness is the center of family life. Tichitanga, God created the family. Katadza, pakupedzisira kwefamily, forgiveness. Saka, pakupedzisira, zvoda kuti, what is the lesson of Genesis? Ndatapedza bhuku raGenesis nhasi. Lesson yaGenesis in one sentence ndeipi. God is the creator and we are created once. No lesson. Mwari musiki isu tiri zvisikwa. No order. Tikamboresa order iyoyi ndokutanga porutadzo. Mwari musiki isu tiri zvisikwa. No lesson. That's the order. Don't make yourself the creator. God is the creator and we are created once. Don't forget the order. Saka, what is the important verse which is central in Genesis? What is the important verse which is central? Not Genesis. The important verse is Genesis 17, verse 1. I am God Almighty. Walk before me and be blameless. Those sentences are central. Ndiri Mwari unamasimba ose. Famba munzira yangu wakarurama. I am God Almighty. Walk before me and be blameless. Saka, God is the creator. We are created once. What is our duty? To walk before God blameless. No message from Genesis. Mwari musiki tiri zvisikwa. Basa redu kufamba munzira yaMwari takarurama. Genesis yapera maita enyu. Tinotenda Baba. Ini ndinoda kungoti ndisati ndanatsokutenda nokutaura zvatanzwa. Handifungi kuti pane chokuwedzera pataurwa naBaba kana chokutsimira, asi kuti zvandinoda kutaura ndezvokuti tagurirwa, tapazurirwa, tayeuchidzwa zvatinokanganwa. Ngatimboitai unmute tifare nemavanga edu ataipuhwa naBaba nhasi, nokuti achabukira agoyevedza nezvidzidzo zvatapuhwa nhasi. Tava vanhu vatsva, ngatipururudzirei Baba timbotenda nomufaro. Maita Baba. Thank you, Father. Maita Baba. Zviro kwazvo nomufaro.
zvimwe zvironda zvinounza maruva matsva ndozvandingangotaurawo hangu pazvidzidzo zvatapuwa naGenesis. Ndinoda kuvhura mukana uno kune vane mubvunzo. Ndiwo mukana watinawo. Unogona kusumudza maoko kana kungozviita unmute tobvunza hedu tisingapiringishani tichipanana mukana wakanaka. Ndatenda hangu. Pane vane mubvunzo here? Handisi kuona maoko. Ngatisunungukei kubvunza baba tisazobvunzana toga nokuti mhinduro dzacho tinozozikonewa. Mai Chapisa, unmute yourself. Mazvita baba makamure nekutidzidzisa Genesis 48 to 50. Ini mubvunzo wangu ndewe last week. I re-listened to the lesson again. Pane pamakataura muchiti mupriste ndiye anoita homily nekuti ishoko rinobva kuna Mwari. Zvinoita here kuti mupriste ape mumwe munhu kuti aparidze iye aripo? I know kuti kana tichiita service sometimes tinogona kupiwa homily nana sister nekuti baba wezvomweya vanenge vasipo, inenge iri just a service. But kana varipo zvinoita here kuti vape mumwe munhu aparidze instead? Mazvita hazvitenderwi kuti fata varipo vape mumwe munhu kuti aparidze, except kana munhu iyeye ari fata kana kuti mudhikoni ari member of the clergy, ndiye unofanira kunge achiparidza. A bishop can give kuti priest aparidze nokuti vose clergy. Asi kuti fata aripo ape mutenderi kuti paridza, unless fata iyeye kuda asingagoni language kana chii kana chii, asi unenge achitora kuti paridza uyu wakamiririra ini. Asi izvozvo hazviitwi, hazvitenderwi. Mazvita baba. Pane vamwe here? Vakadiko Nyamafisa. Aiwa, isu tinofara hedu. Isu tiri kukomboregwa isusu vatatu vanafata vhoro isu. Mubvunzo wangu baba ndewekuti pamwe unogona kunge usina basa zvao, naida kungovhunzawo kuti kune makuva analiyo here ava namapatriarcha edu aya akachengetedzwawo here, kana kuti kune umbowo here hwemakuva avo hwebako iro? Kana mukaenda kuIsraeri muchanoona nzvimbo dzose dzatiri kutaura idzodzi, inonzi Cave of Macpela. Wow. Bako reMacpela ndo makavigwa vana Jacob, vanani, vana Abraham, vanani zviriko. Saka mafupa avo anotovemo? Ariko. Wow. Aiwa. Pamuchaenda kuIsraeri zvose zvatiri kutaura zvichanozviona. Wow. Maita baba. Maita henyu vari varambira chikuruka. Ini ndinoda kumbobvunza baba kuti tanzwa kuti makomborero nekarekta zvamamuchitaura. Ko tomboti watanga waita karekta iyoyo isingafadzi Mwari ukazoichinja, gomborero rako rinoitwa
restore here kana kuti zvinenge zvatofa zvakadaro? Tiri kuti gombo rero riripo asi rinoenderana necharacter. It's always there. Zvakangofana kuti mvura iripo asi inoenderana nekontena yawaisa. Kana waisawo chikontena chitoko inongozara imomo, kana waisawo chikuru inozara imomo. Gombo rero raMwari riripo asi character yako zvakafanana nenetwork yefoni. Network inongovapo asi foni yako mamiriro ayo ndo anoita kuti ndo ina magamuchiriro enetwork, mamiriro efoni yako. Imwe inogamuchirawo zvakanaka, imwe haigamuchiri. Mawaves eredhiyo ariko asi mamiriro eredhiyo yako ndo anoita kuti iyo ishinyire, iyo ibirire zvakanaka mamiriro. Sakawo makomborero aMwari aripo, character yako. Kana ichinjawo namakomborero magamuchiriro ako ari kuchinjawo. Asi chinozonaka inowanikwa navana, it's the last thing that you give them, ndo chavachaenda nacho. Mukatarisa yambwe munhu unogona kumbotanga achiita zvakanaka chose opedzisira nezvisina kunaka, asi zvinongozotorwa navanhu ndezvokupedzisira vokangamwa imwe nhambo zvakanaka zvakamboitika. Zvichida reflection chaiyo kuti uye kuti pane zvakanaka zvakamboitika. Asi chinoenda navanhu ndechawapedzisira kuvapa. Aiwa, ndatenda. Varipo here vamwe vanoda kubvunza kana kuti baba vakwenenjera zvakanaka zvisina mubvunzo? Kana tisisina mubvunzo tinogona kuitirwa hedu synodical prayer naTete Taruziva. Kuzoitirwa prayer for priest naMai Kandare night prayer. Baba vasati vatipa chikomborero. We stand before you, Holy Spirit, as we gather together in your name, with you alone to guide us. Make yourself at home in our hearts. Teach us the way we must go and how we are to pursue it. We are weak and sinful. Do not let us promote disorder. Do not let ignorance lead us down the wrong path, nor partiality influence our actions. Let us find in you our unity, so that we may journey together to eternal life and not stray from the way of truth and what is right. All this we ask of you, who are at work in every place and time, in the communion of the Father and the Son, forever and ever. Amen. Amen. Prayer for priests. Mweya watenzi Mwari uneni, mweya wa Mwari tenzi uneni, nokuti ndiye akandizora, akandituma kuti ndizvidze shoko rakanaka kuvarombo, nokufaranudza vakadzinyirirwa. Akandituma kuzonyaradza vane moyo inosuwa,
nokuparidzira vabatwa rusununguko. Ndichafarira tenzi Mwari wangu, ndichapururudzira Mwari wangu, nokuti akandipfekedza hanzu dzoruponeso, akandifukidza nomwoyo yoururami. Ndakatumwa kuti ndiudze vanhu gore raMwari rachazotinzwira tsitsi nezuva rake rokutsiva. Ndichafarira tenzi Mwari wangu, ndichapururudzira Mwari wangu, nokuti akandipfekedza hanzu dzoruponeso, akandifukidza nenguo yoururami. Let us bow our heads in prayer. First part of the prayer is specifically for Father Makamure. Mwari Baba, tinokutendai, tinokupai mbiri nokuti makaikodzera. Tauya pasi pechigaro chenyu nguva yamanherano, tinokumbira kuregererwa nemi, tichenesei pane zvose zvatakakutadzirai. Toda kukutendai nechipo chemupristi chamakatipa in Father Makamure. He tirelessly reads, he tirelessly explain to us. Even when we are asking silly questions, he has shown so much patience. Vane zvavanoswira mukati meupenyu hwavo, tinozvikumikidza mukati memaoko enyu tenzi. Makataura muna Isaya kuti ini ndinonzwa musina kutaura. Imi tenzi munoziva zvatinoswira pamusoro pomupristi wedu ari kutipa shoko vhiki nevhiki. Rambai makavasimbisa, muvape utano, muvape njere, murerutse rurimi rwavo kuti pavanenge vachititaurira vachitaura nesu, tikunzwei imi, not ivo. Toda kukutendai nezvavatidzidzisa kwemazuva nemazuva, itai kuti zvitivandudze. Tinouya nemapristi ose epasi pano, tinokutendai navo tenzi, tinovauyisa pasi pemuchinjikwa. Vanosangana nezvakawanda zvinokwanisa kuvakanganisa, asi tinovadzosa kwamuri Mwari. Gracious and loving God, we thank you for the gift of priests. Through them, we experience your presence in the sacraments. Help our priests to be strong in their vocation. Set their souls on fire with love for your people. Grant them the wisdom, understanding, and strength they need to follow in the footsteps of Jesus. Inspire them with the vision of your kingdom. Give them the words they need to spread the gospel. Allow them to experience joy in their ministry. Help them to become instruments of your divine grace. Oh Jesus, eternal priest, keep your priests within the shelter of your sacred hearts, where none may touch them. Keep unstained their anointed hands, which daily touch your sacred body. Keep unsullied their lips, daily purpled with your precious blood. Keep pure and unearthly their hearts, sealed with the sublime mark of the priesthood. Let your holy love surround them and shield them from the world's contamination. Bless their labors with abundant fruit, and may the souls to whom they minister be their joy and consolation, here and in heaven, their beautiful and everlasting crown. We come to you, Mother Mary, to intercede for our priests. Queen of intercession, promoter and protector of our faith, Mary, heavenly mother of the church, pray for our priests and all those who work for the kingdom of God. Be with them in their difficulties and give them your maternal assistance in their dedication and work for Christ. Comfort them in sorrows,
provide hope in dejection, faith in doubts, and crown their work with spiritual prosperity. Let Christ's generosity, mercy, love, and peace rule their hearts and minds. Holy Mother, pray for our priests and pastors, and may your prayers accompany them now and forever. Amen. Tinokumbira tenzi kuti muchitidzivirira usiku huno paticharara. Tikomborei negombororo remweya mutsvene kuti pese patinenge tiri imimi you protect us. We ask this through Christ Jesus our Lord. Amen. Amen. Tinoda kutenda vose vaparticipata, vatinamatira, vatiimbira, zvikuru sei tinoramba chingotenda Baba. Vose mauya tinokutendai, musanete, ngatikokerei vamwe kuti tiwande, tikure tese muchitendero. Handizi kuti pane mamwe maannouncement here kubva kuna vakuru vechirongwa. Kana pasina, ndinoda kudzosera nguva kuna Baba kuti vatizivisewo nezvesvondo rinouya uye vachitipa chikomborero. Maita enyu svondo rinouya mukatikazi yedu, ndoda kuti sezvo takanangana nemhemberero yeEaster, katikazi yedu ichanangana neEaster celebration. Saka tichatsanangura zvinoreva Easter, mhemberero yeEaster. Pasika kubva painotanga pachina chisande, chishanu chisande, mugovera musande zvinda. Tichatsanangura zvose kuti pamuchazoita mhemberero yemunge muchiziva zvamunenge muchiita. Vazhinji vedu tinongopinda kusvika mhemberero yapera tisingazivi kuti tichitei. Saka ndoda kubata zvose kubva patichatanga svondo romurara tichiinda. Saka ndokumbirawo kuti muudzane, muuye kuchirongwa ichi sokugona kwenyu vanokwanisa, nokuti takanangana neEaster katikazi yedu will be about Easter celebration. Saka ndoda kuti tiite pamusoro payo tombonangana nayo inguva yakanaka tikaita svondo rotevera teitopinda